Vadiwa vateereri, ndadzoka zvekare neimwe nyaya. Ndine vamwe mukoma vandanga ndichitaura navo vachiti ivo 12 years ago pane zvimwe zvakaitika izvo zviri kuvashungurudza muzuva ranhasi. Ndanga ndichikumbirawo kuti kana mazoteerera audio iyi, kana muchiziva munhu ari kutaurwa namukoma ava, please contact me tikwanise kuita kuti vasangane naye zvekare. Admin, ndiri kukumbira rubatsiro nenyaya yekutsvaga vana vanova matwins vakazvarwa some years ago, I think around 2008-9, somewhere there. I'm not sure yet. I'm not sure because it's been a while. But zvakaitika ndezvokuti ndaimboshanda kutel 1 ndiri sort of like attachment yetelecoms yetransmission. Saka ndakasangana nemusikana ainzi Brenda aishanda mufone shop. Tikadanana kwenguva kapfupi, but mukanguva ikaka takadanana takamboratidza dzisina protection. Then after a while pane friend yake aishanda nayo yaigara naye kumba kwavo kwake kwaairenderwa nekampani yayo yemafone shop. Ainzi Lizi. Musikana uyu akauya akatontaura pafoni, akatondifonera akatonoziva kuti musikana wako ane nhumbu. Ndikati handizvizive. Zvikanzi ane nhumbu, mucheke umubvunze achakuudza kuti ane nhumbu. Saka zvakazoitika ndakandochaisa, handina kuda kumufonera pafoni, ndakandochaisa ndichibva ndaenda kushop kwavo kwaaishanda. Ndaenda kushop kuya ndobva ndamubvunza 1-on-1 tiri tu, panga pasina kana another third party. It was just me and her. Ndobva ndamubvunza kuti ko ungoshandudza ri kuti nenhumbu. Achibva aramba zvikanzi akudza ndine nhumbu ndiya. Ndikati ndiri kunzwa kuti une nhumbu kaiwewe. Zvikanzi let me guess, munhu akakudza ndiya ndilizi akandiisira tii mukapi nemafuta. Ndichibva ndarutsa kandiwa kuti wane nhumbu. Anonyepa, handina nhumbu inini. Ndikati wadi kuti uite ucheke kuti une nhumbu ere kana kuti hauna. Zvikanzi handisina nhumbu yacho, ndochekerei ndisati ana nhumbu. Akaramba zvachose. Saka pakaita 1 month, 2nd month, then the 3rd month achibva atora transfer kuti aende kwaGutu kumusha kwavo kunoshandira kufone shop, because nemafone shop anga nemashops kuna kwaGutu. Achibva atransfer ndobva aenda kwaGutu kuna kumusha kwavo, ndokwakagara up to 5 months. The 5th month akabva adzoka kungundu kwandanga ndiri. Saka ini kungundu ndaigara namainini wangu. Ndiri kuchaisa, ndiri kubva kubasa, ndiri kusvika munhu akagara kumba nasisi vake kumba kwamaini wangu. Akagara kumba kwamaini wangu paya, ndaraunda ngatoshedzwa avapo namaini wangu varipo. Saka enda kutonzi wanatsa wakasira kusvika nhasi, pane nyaya panapa une vaenzavo unovaziva. Ndikati ndovaziva vanavo. Uyu ndiBrenda sisi vake. Zvikanzi aiwa kuvaziva kwati kutaura nokuziva. Ndikati kana yaiva nyaya iyoyo yekuziva kumwe kwechikuru kuya kwaina ndizivi. Ndopakati kunetsa nyaya. Yabvunzwa unganaramba. Ndikati handizivi, because ini nechemwoyo ndisati munhu akamboya nenyaya ndikamubvunza akairamba yenhumbu. Saka akuzodzoka after 5 months ndakafila kuti ndakuda kuitiswa, because anga amboenda kunani kune muridzi wenhumbu chaichai. Saka kuzodzoka kwakaita kuti ndakafila kuti maybe ajamukiwako akutsvaga kuda kupomedzera inini manje, because dai kwakuidza nenhumbu for all these 5 months angadai akagara padhuze akatsvaga way yekuti andizivise. Kana ndichiramba ndoramba, kana tichibvumira tobvumira toona kuti toita sei. But kuramba kubvira kwaita day 1 kuzotanga kuzodzoka after ane 5 months akufesa nini, ndakafila kuti I'm being used. And at that time ndandiri mufana, nachiri kakamufana, I could not afford kuita ma-DNA test. Then aikwanisa ndingadai ndakaita ma-DNA test at that moment. Saka right now, just because there is a possibility yekuti vana vanogona kunge vari vangu, because vakazozvarwa vana vacho mudhara wangu inini akanovatoresa mabirth certificates nemazita ake iye, because he took advantage mudhara wangu inini yekuti mai wangu inini yakubereka vanga vari kumusha achigara vari ega, achigara achikombera ndogara ndega ndakana musikana webasa. Saka mudhara I think pakaona munhu ane nhumbu ari kunzidhaunditizira, akabva aona advantage yekuti mukadzi wanga aona munhu kugara naye pamba, ndobva atora munhu kunumisa kumusha. Ini handina kuudzwa zvakaitika izvi. Ndakatongozoudzwawo at some point kuti munhu ari kuno namai wangu, she found a way to reach out. And mai wangu aitozviziva kuti nyaya iritika yakai mwana ngazivi, because handina kana mbogara ndamboenda kana ita sechiruva mudhara ngakawaudza kuti hazvizivi.
saka ndobva asvika wei kuti ndaudziwa. Pandakaenda ndobva ndaenda kuti kusei zvakadai mai vakandishedzera paside tritu. Mai angu akanditaura kuti ndino ndine madoubts kuzi dumbu iri makuru rakaita ringaita re5 months iri, asi hazvina zvazvingazviita. Baba wako watounza munhu pano, saka takutongoti mwana acho azvarwa totoita safe. Ndikati inini am not part of this, because dai ndakaudzwa, but nyaya yekuti hana kuudzwa anything, ivo baba ndooneswa zvirongwa zvavo nemunhu wavo. Ndakabva ndaisiya azvarwa mwana hana kuudzwa. Mai angu ndokazondiudza kanzi pakazvarwa matwins, vakatozoti after 3 months munhu akutopeka akuenda kupi, akudzokera futi kwagutu. Saka zvisi zvakaitika izvi ina handina kana any part nevana kutoriswa kutora mabirth certificate. Muntaraunda wakatozvita murume wake kuti vana wane mabirth certificates, of which is very good, it's human kuti vana wane mabirth certificates, and I don't fight against that. Plus vakati sezvo vari vakatenga preparation everything, havangati vana ivavo chero vasiri vangu vazonoita vana vomunhu, at least ngavachengete zita rekumhuri kwedu. Ndo zvizinya muntaraunda pandakazomubvunza after some years. Saka inini ndakazvitambira ngazvisiyawo zvakadaro. But nyaya iripo ndeyekuti right now I'm grown up, I'm a man. Time zvakaitika, I think I was 22 or 21. Now I'm 36. I'm turning 36 this year. Saka ndiri kufila kuti as a grown man, vana kwavari kana kuti vanga vasina baba zveshuwa, why can't I just find out kuti vana vandivane? Kana vari vangu, then I can still take care of them, or we can still try to bridge that gap between me and them now, because I know wherever they are suffering. Kana kuti havana unovachengeta. And I don't mind chero vasiri vana vangu. Right now I'm at a stage where I feel like I can also be able to offer my support here and there kuvana chero vasiri vangu, just to make peace with myself, because for these years now ndanitembe kuzvibvunza kuti kokana dai vana vacho vanga vari vangu, kokana vana vacho vari vangu. I have got those questions and I don't have answers. So for the sake of clarity nema-answers, ndokumbira kuti mundibatsire kutsvaga munhu uyu anonzi Brenda. Seneme yake handichaizivi, it's been years, but ndozati anonzi Brenda. Kumusha kwavo ndekwagutu, akamboshanda pangundu mufone shop, achiwira nemusikana inzi Liz inenge ari friend yake. Akaita vana matwins, akazoenda kumusha kwavo. That was the end of it. Andazodza kuti ari kupi, kuti akaenda kupi nevana vacho handisitombosa kwavari. So my issue ndekuti ndibatsire kutsvaga munhu uyu. Ini I will try to reach out to my father, because kwavari network inotindetsei sometimes. Ndikavabata I will try and ask my details ekumusha kwavo. Vanhu vandibatsire kutsvaga munhu iyeye. Ndoda kuita ma-DNA test evana, ndizoti vana ndevana. Ndofunga mukadaro mune mandibatsira. Vadiwa vateereri, tiri kutsvakawo mukadzi anonzi Brenda, uyo akamboshanda pangundu kuma 2007-2008. Hanzi shamwari yake yainzi Lizi, iye aishanda mufone shop. Kana paine angamuziva, ndinokumbirawo kuti muuye kuinbox kwangu ndikusanganidzei namukoma ava kuti vakwanise kubatsirikana. Until we meet again, happy secrets and confessions.